Tiripo makadiwo ngwashi. Tiripo inezita ndinonzi Robert Tapumani ndiri mutapo wenhau. Ndokutaura nani? Na my prince Pute kana kuti Catherine Njenjekwa. Catherine Njenjekwa. Noted. My prince anditi. Noted. Ndinoziva mune dambudziko remwana ari kurwara ane makore sekutaura kwamakamboita. Ndoda kuti mutitsanangurire kubva pakatanga dambudziko remwana iri nemazivira makaziita kuti ndo dambudziko randaita sei ratave naro mumhuri. Alright, mwana uyu akatanga ane 7 years to 8 years, anga ari grade 1. Pakanga atoenda kuholiday ku Westgate. Saka takazongofonerwa tichiudzwa kuti mwana arwara. Ndobva tati ngauye kuno kwanga kuti ndiri kumusha. Mwana akauya asi haana kuratidza kuti ari kurwara. Saka takabvunza kuti ko mwana amati ari kurwara nezvikanza ari kuita senge arohwa nezvishiri. Ine vandati chinonzi zvishiri nekuti ndandisingazivi chinonzi zvishiri. Saka ndobva mwana wangu atsanangura kuti zvishiri zvinhu zvakadai chichibva ndatadza kuzvinzwisisa hangu nekuti ndasandambozviona. Saka tagara kudaro mwana uyu aifarira zvekudya especially tea. Saka takangoti akauya kumazuva rovira tobva tarara mangwana acho kuseni bva ndamuka ndichibika tea. Ndamuka ndichibika tea abva aramba kudya tea. Imwa tea mwana abva aramba. Ndobva ndamukangira chibage futi chaaifarira kumusha kwako. Bva ndamukangira chibage chiya ndamupa. Kubva aramba. Akaswera asina kudya. Ndofunga akapedza mwedzi achimwa mvura kubva na 10 dzemanheru kusvika kuma na 11 dzemanheru kusvika na 10 kunochena. Kwakunochena. Adzidzi vagone kudya. Muri kuzvikoshesa kuti mudye. Mwana hapana. Mwana ada kurapiswa. Tasa izvi kwese kwandiri kuenda. Saka iko zvine zvinhu ndisingadangi kuita kuti chinji. Ndinoda kutaura chokwadi kuti ndanda kungo mari yacho mbozi kuna baba wacho hakuna chiri kubuda. Kuti tirapise mwana. Vanhu vari kuda mari kuti varape mwana. Kwati kutoendeswa kwese iko zvino nyangu mapostori. Vari kutoda mari kuti varape vanokudza kuti dambudziko rirapa rinoda mari. Vamwe ndo vanokudza kuti kurapa musafungidzira kuti hatigoni kurapa. Tinorapa asi zvatinozoona padambudziko riri pamberi apo tinogona kufa tisu. Nedambudziko riri pamwana kana tashingirira ndo one mupostori akandiudza izvozvo ne1 wechiwanhu. Akataura kuti vanhu vanora kurapa vanhu vanogona asi vari kuzoona kuti dambudziko iri vanhu vari chovha pamberi apo zviripo zvihombe zvinogona kuzotiuraya. Ndo sekutaura kuti vamwe vanongoti ayo zviri simple zvinopera but vafamba nemunamato vanozongotiwo pamberi apo handichadini ndatopedza kurapa kwangu. But vamwe vanogona kutsanangura toona kuti zvamatsanangura aita haangakwanisiba kuti mangwana ndapedza. Zvinhu zvatsanangura zvine rwendo kana 3 months achimurapa but unozongozwa kuti ndadini ndapedza. Ndombofunga kuti asi inyaya yemari here kwadi kutaura kuti nini ndoda mari tobva tataurirana kuti nini pamari ndoziva kuti ndindakundikana kana ati ndinogona handidi mari ozongokwita chero paakwitila hazvibudi. Saka apa iko zvino zvinhu ndakangozvifunga ndega kuti dai ndaenda ku radio ndakwanisika kutsvagirwa ndibatsirike nekuti ndega kudai handichakwanisi kumira handina kana anondibatsira sekuti izvizvi ndakatozosiya basa. Kubasa kwangu kwendaishanda ini vakambomudzosera futi pamapiritsi. Vakazoenda futi kumusha kuya aenda kumusha kuya kubva asvika ikoko handizoziva kuti wakaendepi kana kuti wakazviudzwa kupi. Kobva asvika bva anotemerwa nyora hanzi bvageswa nemadororo ehuku. Saka nipaya wazodzoka vana vaya tagara hapana akambotaura bozwa nawo hapana akambotaura ndozvetaitwa kupi kumusha vakangonyarara. Saka inino futi zvekuti nyora ndasikatozivi nyora dzine dzakaita sei. Ndangoti pamwe akakuwarawo apa ndobva mheno ikoko tagara tiri kungofamba kumapostori takunzwa kuti mwana wenyu ane nyora. Tikati nyora mwana wangu anombobvira atemerwa nyora kubva achikura. Nyangwe hongu kunganga takaenda asi hanombotemerwa nyora. Zvikazanga mwana wenyu ane nyora. Ndobva adai zvikanzidzidzira apa vatesomuzanzi dzimwe dziri kumusana idzi nyora. Ndobva ndachishaya kuti naiwe nyora wakadziona kupi? Zvikazi ndakatemerwa nasekuru nambuya. Ndikati mamaenda kupi? Zvikazi hakuna kwatakaenda. Vakangoti vana uya ndikutemere nyora inde vandatanga kutiza bvatuma vamwe vazukuru vawandimhanyisa vawandibata vawanditemera nyora vawandigesa nemadororo. Chichi ndakubvunza mumwe wacho zvikanzi mama zvakaitika akatemerwa nyora. Ndikati hapa alright batanyarara. Tazofamba futi pamwe. Kana akatopfeka zvakaita izvozvo anongonzi ane nyora dzakatemerwa. Saka handinachazvinzwisisi
handidi kunyeba kuti zvakafamba sei because dzakungoonekwa pamwewo pana dzakazoiswawo ndisingazivi dzakaenda pamusoro peidzodzo but dzakungoverengwa